Hot property music. Usachabile mukoni mangu ndokubuza uchingo pipa pipa iwe wandishunguruza asi haunao kamari yekujuruza kwereta akwafilikizve kuburuza usachabile mukoni mangu ndokubuza uchingo pipa pipa iwe wandishunguruza asi haunao kamari yekujuruza kwereta akwafilikizve kuburuza awemelinkinga wani ndinofona ndakunetsekana pfungwa zamukona kwakanaka ndakuona wandibipa ka20 uchitadza kupona ko airtime unoishandise izvi zineireka ndimone miye unodei kuva kanditi ndinana maidei rastasvika umboone kuti ndiri kumwetambire mukoni mangu ndokuburuza uchingopipa pipa iwe wandishungurudza asi haunawo kamari yekujurusa kwereta akwafilikizve kuburusa usatambire mukoni mangu ndokuburuza uchingopipa pipa iwe wandishungurudza asi haunawo kamari yekujurusa kwereta akwafilikizve kuburusa. Me tell you straight, me file a statement. And the moon I know the entertainment. So when the people that stream but make a sense. They never gravity where would even the woods as them escape. Relax man, me I go block you right now. Me not take no please call up me big man. Can't believe the last time I see them and me have to tell them, yeah, careful when you make a decision. Usatambire mukoni mangu ndokuburuza uchingo pipa pipa iwe wandishunguruza asi haunao kamari yekujuruza kwereta akwafilikizve kuburuza usatambire mukoni mangu ndokuburuza uchingo pipa pipa iwe wandishunguruza asi haunawo kamari yekujuruza kwereta akwafilikizve kuburuza awemelinkinga wani ndinofona ndakunetsekana pfungwa zamukona kwakanaka ndakuona wandibipa ka20 uchitadza kupona ko airtime unoishandise izvi zineireka ndimune miye unodei kuva kanditi ndinana maidei rastasvika umboone kuti ndiri kumwetambire mukoni mangu ndokuburuza uchingopipa pipa iwe wandishungurudza asi haunawo kamari yekujurusa kwereta akwafilikizve kuburusa usatambire